Client zviri sei? Ndaona recording yako yawa-upload hapa uchibuditsa video uchiedza kuonesana nevana veZimbabwe uchitsvagawo njere dzavo kuti unzwe kuti mafungiro avo nemaonero avo vanoti kudii mumafindings ako iwewe auinawo pamusoro paMudhara. Handina audio yakareba Client, asi ingoikanda yakadaro. Last week ndichipedzera kutaura, last week kwete marumwe zuro kana kuti rini, not this week. Kana ndisingakanganise, it was last week. Ndine audio yandakataura inini pamusoro penyaya yekuuya kuri kuita vanhu panapa vachitaura pamusoro paMudhara vachiti hanzi Mudhara vakapiwa mari, vakapiwa mota. Uchiri kuzvirangarira zvandakapindura inini ndichipindura panapa, ndipindura vana veZimbabwe. Ukanyatsokuzvitarisa kana kuti mukanyatsozvitarisisa vana veZimbabwe hazvina kumbosiyana nezviri kutaurwa naiye muridzi nhasi. Ari kutaura achizvimirira kuti handimbofa ndakanyengerwa nevanhu vakashata, nevanhu vasina basa. Handiti muri kuzvinzwa? Mudhara haambofa akanyengerwa nevanhu vari kuparadza nekuuraya mhuri yake, vana veZimbabwe. Client, ndakauya panapa ndichitaura nezvenyaya yekuti Mudhara vanadzo motikari dzekufambisa. Mudhara vane zvese zvekuti vagone kurarama pachezvavo. Ndikataura nini chiti zviri kutondishamisa vanhu vachitaura vachiti Mudhara ari kutsvaga rubatsiro rwekurapwa. Ndikataura futi ndikati aiwaka, vanhu vese vari kutaura zvinhu izvo mwacho havatombozive Mudhara, asi kutumwa ndokuri kuvapa kuti vataure zvinhu zvavari kutaura kana kuti vaposte zvavari kuposta pano pasocial media vachiataka Mudhara. Ndikati inini chinangwa chekuda kudhifokasa vanhu vari murevolution. Ndakataura Client, uchiri kuzviziva here, ndichiti Mudhara kungobudikira kwake achitaura panapa. Imimi vana veZimbabwe munenge muchivunza kuti way forward, what's the next plan, what's the next step? Mudhara pavanenge vachibuda vachikuudzai ipapapo vanenge vachitonzwikwa, ndo information yavanenge vachinzwiswa, yavanenge vachiteererwa iyoyo, ichitoteererwa nezviganana izvi zvichitoita mamovements azvinenge zvichitoita. Handi muri kupaona? Saka zvamuri kuita vana veZimbabwe mimi muchichemera Mudhara, tiudzei kuti mafunga kudii, tiudzei kuti maapapi. Information iyoyo yakanaka kwamuri, but information yakaipa stereki kana ikanzwikwa nenzeve dzevanhu vari wrong. Handi mazviona? Nekuti izvozvo ndizvo zvinhu zvakamboitwa kumashure uko, zvikatipa madamages mamwe ari kutipa kuchema nhasi evana vakavharirwa vachisungwa musi wedemonstration. Zvikadzoka zvikananda izvozvi zvikatuma mabloggers azvo achiuya kuskoshaudha panapa vachishaudha kuti Vageza vakasungisa vana. Izvozvo ndo zviri kuita kuti Vageza, ndo zvakuita kuti pachidye strategy neGeza revolution kuti no, kuti tisvike tichivataurira kuti this step, now we are going to do this, now we are going to do this. Nekuti kune vamwe vakatozoya panapa futi vachiuya panapa vachitaura kuti imi Vageza imimi muri kunyanya kutaura zvinhu zvamuri kuda kuita, chitarisai muone zvinhu zvakuitika manje murevolution. Saka vana veZimbabwe muda kuti Vageza vaite zvipi? Vageza vakataura kuti tafunga kuti tiite so, ndoda kuti muite so. Zvigananda zvobva zvatora advantage yezvinenge zvataurwa, zvobva zvakurwisai imimi. Munodzoka futi panapa imimi vana veZimbabwe, the same people maZimbabweans muchiuya musikotaura kuti Vageza why imimi muchitaura manhingirikino amuda kuita imimi, chitarisai muone zvakuitika manje, zvigananda zvakutikuwadza. Vageza vaya vakati okay, chimirai ndiite zvinhu ndakanyarara, asi ndichiita zvinhu ndakanyarara ndisingauye ndichingotaura panapa, nekuti zvandiri kutaura zviri kukuwadzisa vana vangu. Muri kuya futi muchichema Vageza, matiregerera muchauye kuzotaura panapa.
munobatsirika seiko nhai? Munobatsirika seiko nhai hama dzangu? Tinobatsirwa sei nemadhara edu aya? Vanotibatsira sei? Nekuti taakutonetsa ka isusu tisu taakutonetsa manje, ende taakutonetsa big time. Taakunetsa zvekunetsesesa zviya wageza zvekusvikira pakuti hamenoti dai ndanga ndingadaenda kutoti chandakazvitangira hangu chete kungoti zvako vageza havana moyo wakafanana newangu mupfupi unongoti pahasha dzekungopopota pese. But kutaura chokwadi taakunetsa manje, isu tisu vanhu vakutonyatsonetsa manje. Dzakauya dzimwe hama dzedu panapa dzikati onai vageza vana vasungwa, onai vageza vanhu vari kurwiswa, onai vageza zvinhu zvakawanda zviri kuitika nenyaya yekuti imi muri kutaurira muvengi wenyu kuti ndakuda kukupa chibhakira chepaziso, munhu obva avhara ziso iroro. Vakauya vanhu vakataura panapa, ende ndizvo zvakanga zvichiitika pamusoro pedu isusu tichichemera kuti vageza rambai muchiya muchitaura nesu muchitisimbisa murevolution. Izvozvo zvikatoonekwa kuti aiwa ichokwadi, vana vakukuwadzwa nekuti munhu ari kuzosara ari sefa asiri anenge ataura. Vana pavanenge vaudzwa kunzi itai so, zvigananda zviri kubva zvavatangira zvova zvatoenda kutsono, zvova zvaenda kunokriyeta mamwe mahardships murevolution umu, zvichidzoka futi zvigananda zvacho zvauya zvisikotaura zvazvinoda futi, vapedza kuita zvinhu zvakaipa panapa. Vageza vakaona kuti no, saka iyi plani haisi kuita yekuti ndiite basa rekugara ndichitaura kuti vana veZimbabwe apa taakudai ngatichiite so, vana veZimbabwe apa taakudai ngatichiite so. Vageza vakataura vakati no, ndofunga pamazuva ekupedzisira apa vageza vakatotaura vakatoti taakuchinja mafambiro ataakuda kuti tiite. Vakatozvitaura zvinhu izvozvo vakati nekuda kuti information yatiri kuuya panapa tichitaura ndio iri kutorwa advantage nevanhu ava. Geza revolution ikauya ikazvitaura panapa, vese makomrades akauya achizvitaura. Comrade Nyoka Mabhunu vakatozvitaura vasati vatombosungwa, vakati aiwa nyaya yekuuya panapa tichitaura inokuwadzisa vanhu, taane mamwe mafambiro ataakuda kuti tiite. Izvozvi zvavageza muda kuti vauye vachisikotaura pa2030 dzemanheru anhasi chaichai, muri kutozvida imimi vana veZimbabwe. Muda kuti vauye kuzotaura zvavarada kuita kuti zvigananda zvitore futi advantage yezvinhu izvozvo. Izvozvi taane vanhu vari mumajeri, tina Comrade Nyoka Mabhunu vatiri kuchemera. Vageza vakutya kuti vana vanoramba vachingomanikidzwa kusvikira vana vanozopedzisira vakutya. Saka pane zvinhu zviri kuitika, ndosaka muchivanzwa vachitaura vachiti Mnangagwa's numbers, Mnangagwa's days are numbered. I'm sorry, ndakanganisa kutaura ipapa. Mnangagwa's days are numbered. Handiti muri kupona? Zviri kureva kuti izvozvo chete pane zvinhu zviri kutoitika behind the closed doors. Zvamuri kuda kuti mimi auye azofumura panapa ataura zvinhu izvozvo zvikananda zviya zvobva zvadzosera revolution yese kumashure, nekuti vanenge vaine mastrategies avo vanhu avo vakawanda, vanhu avo vanonzi zvikananda vakawandisa, haasiriwo mazita chete atiri kumenshina panapa, kusvika kuna magamba akwewesa zvigananda izvo. Vanhu veZimbabwe kani musadaro imimi, musadaro. Mota yavanotengeserwa makambonzwa kuti vageza vanofamba netsoka, makambona vageza vachifamba netsoka here? Kune vanoziva vageza ngavataure kuti vageza vakanga vari munhu asina motikari, ngavataure kuti vageza vakanga vari munhu asina munda, ngavataure kuti vageza vakanga vaine maproperty akanga asina matitle deeds. Ave kuzvitengera vanawo maproperties ane matitle deeds zviri pamutemo, kutosanganidzira rimwe purazi ravakavharwa neZANU-PF. Zvamuri kuona vageza vachirwiswa, vari kurwisirwa nyaya yepurazi, vakavharwa 2 point something million yavakatenga futi imwe land zviri pamutemo. Handiti muri kuzviona manje? Ndivo here vageza vamuri kufungidzira kuti mimi nhasi vanouya panapa vachinzi vapiwa mota yekuita sei nayo?
vanoida yei motikari? Handidi kuti ndigare ndichidzokorodza zvinhu zvandinogara ndichitaura panapa kuti vageza havadi mota. Vanoida yekudii? Yekuenda kupi nayo vageza vari bhizi kugadzirisa zvinhu zvekuti tigone kusunungurwa isu munyika yedu yeZimbabwe. Vageza vakasiyana neninini zvokuti mukandipa motikari panapa ndongoswera ndichifamba ndisingazive kwandiri kuenda kutozopesera ndadhumira neconfusion yekungoramba ndichingotenderera. Vageza munhu akatoguta zvemotikari kudhara izvo, vageza munhu akaguta zvemaproperties, munhu akaguta zvekuswera achida mari yekuspenda. Vageza havachisina nguva yekufara seninini panapa zvekutoti panapa inini mukatondipa mari munotonzwa ndakutotora mudzimai wechitu. Vageza vakabva kwazviri zvese izvo. Saka mari nemotikari zvemuri kutaura panapa muri kuzviwana kupi? Vana veZimbabwe musatyisidzirwe nekuvhundutsirwa. Vana veZimbabwe musadhifokaswe imi muchiisirwa nyaya dzina basa murevolution. Moto weNinevha izvozvo uri kubvira manje manje. Rindirai chete, rindirai nguva, mirirai nguva chete mimi. Moto weNinevha uri kubvira manje manje. Zvese zvamuri kutaurirwa izvo ipropaganda idzo. Mukaona munhu wese ari kuya panapa achitaura, handakanga ndakuudza here nini vana veZimbabwe ndikati no, chimbotengai dhata. Muchiri kurangarira audio yandakasenda panapa ndichiti tengai dhata mumbonzwa zvichataurwa nevanhu nekuti mudhara vakanyarara. Saka inini ndinoti ngatibatanei, ngatirambei takabatana, ngatiregedzei kushekwa nezvinhu zvisina basa rese. Vanhu vachida kutaura zvisina basa, nekuti vanhu vanototora advantage yekuda kufamba vachitaura zvisina basa pamusoro pavageza, nekuti vageza vakanyarara. Imimi ivai neruvimbo chete rwokuziva kuti pane zviri kuitika chete. Kana zvichinge zvako, kana nguva ichinge yakwana, tichanakirwa sezvakataurwa naMudhara chete.